kungamidzai pano pachirongwa paPaivapokare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena Chitsauko 13. Maigavi vakasesedzwa vachipinzwa mumba sezvinoitwa mwenga. Kana munhu ava mukuru wezera ramaigavi, anogona kuona kuti kutambirwa kwandiri kuitwa uku ndoko kubatwa kumeso here, kana kuti ndekwerugurupiro. Apa maigavi vakanzwa mwoyo wavo kuti yeke, nokuti chokwadi chero munhu aitaridza kufara. Nyangwe Remina akanga asingavaziviwo, akafara kuona mai yaidiwa zvakadai. Akasumwa nokutumwa kuita zvinhu zvitsva nokugadzirira kudya kwainge sokwamambo. Vakapinda mumba ndokugadzikwa mumasofa mumunyorododo. Vakamboda kuti kwanzi ndogara pasi. Madzimai vaibva kumaruwa vaiwanzoti kana vaona masofa vofunga kuti mibhedha. Saka vaiti ungangodaro ukagara pamubhedha womukuwasha. Vachipinda vakaringa-ringa ndokusanganisa chiso chavo namaru. Hausiri iwe mwana wavazhanje here? Ndini mbuya, makadii? Maru akavafananidza, akavaziva, asi ruzivo rwake rwakanga rwava rwakare, sokuti akanga abva kumusha nguva yareba, uye ivo maigavi yakanga yava ng'ombe nhore. Yoti kudya hohwa yotevera mbabvu. Vachinzwa davidzo dzamaru, vakasimuka ndokundomubata maoko. Ndiwe wakadai kusiyiwa namai, hatina kuzoonana mwanangu. Chokwadi, vazhanje vakafira nhamo. Ndafara kuona kuti uri mupenyu mwanangu. Tingagozvidiwo isu tiri vanhu venyama. Mwari wakati isu vanhu tiri guruva, saka tichadzokazve kuguruva. Ndiwo mashoko atakasiya tadzidziswa nababa Tabo. Mashoko okunyaradza maererano norufu anomboita kuti vanhu vanyarare vachifungisisa. Izvi zvapera. Chero munhu akashiya kuti otanga nenyaya ipi, Shandu ndiye akatanga zvino kuzivisana vanhu. Ava ndimaigavi vandaireva vaya. Nenyaya yavo pamusoro paJames ndinofunga tava kuvaziva tose. Imi maigavi, uyu ndiye murume wamaru, anonzi Jasper Ndanga. Ndiye mumwe wamakomuredi akamborwira nyika vari kwedu kutangira kuparadzwa kwomusha wedu zviya. Maigavi vaingoti chero chavaudzwa voombera maoko vachiti, tafara kusanganiswa naMwari tiri vapenyu. Mwari atikomborere. Vakapfuura vachitaura nyaya yokubirwa kwavakanga vaitwa pazuva rakanga rapfuura uye pfumvu yakanga yawirwa Remina. Maigavi vakazoti, dondipaiwo bhegi rangu. Pavakaripiwa vakaburitsa mbuva yavakanga vavigira vana. Apa vaireva James naLinetisa ndivo vakanga vasiya vari mazvirimwa kumusha. Tati tisume vana nyakurima. Vakavapa nzungu, nyimo, ipwa nemabura. Vana vakaombera vachibatsirwa neimba yose. Asi iwe Shandu, ndine mbuva yako wega. Unoida here iye zvino? Maigavi vakatarisa kuna Shandu vachinyemwerera kutaridza kuti iyi yaiva nyaya yaShandu oga. Ndipei kani, munoti yanga yakaipei nhai maigavi? Pakarepo vakamutambidza tsamba yakanga yabva kuno mudiwa wake. Zvamunoona rudo rwavanhu vakuru harwuite sorwepwere dzinoita ushamwari hwechikwinyanguo hunoparara mvura yanaya. Shandu akangotora tsamba iya ndokuisa muhomwe achibva abvunza kuti, ko, iye munyori wayo mupenyu hake here? Mupenyu, uye anga achikusimbisa zvikuru. Pakanaka. Vachingopedza nyaya iyi, vakaona Jasper ava kubata-bata tambo dzeTV. Aida kuona kuti zvayakambotorwa yanga ichashanda here.
aida kuzadzisa tsumo iya yokuti chabva kumwe chinobatwa namazavani. Akabata apo napapa, pamwe achipfekera-pfekera. Vamwe vose vakanga vangotarisa nemwoyo yaitubvurwa neshungu dzekuda kuona. Kangani vakaona yati ga, kwakatanga kubuda zvinyiri-nyiri zvinenge nyeredzi. Vachizoona pabuda rimwe rume rakabata chinenge chaiva chimukombe. Vakazoona pobudazve vakadzi vaviri navarume vaviri. Manheru kwamuri mose. Nhasi tine nyaya iya yokuti varume vakaenzana navakadzi here kana kuti kwete. Pano ndina mai mhaka namai matondo. Uku kurudyi ndina vachitanda navagusha. Tinoda kuti vatipe pfungwa dzavo maererano nenyaya iyi. Ngatitange kunzwa kuna vagusha kuti vanotii nenyaya iyi. Vagusha: murume uya aiti kana munhu otaura omunongedzera muromo nakamukombe kaya. Vagusha: vakuru vakati, kureva Ishe tanga wakwira churu. Ini ndina mashoko maviri apa. Varume navakadzi takafanana nokuti tiri vanhu tose. Tinodya zvakafanana. Tinofa tichivigwa zvakafanana. Chinzwai. Takasiyana pakuti kana tikati vakadzi ngavaiswe muwaya yavo voga, hakuzvarwi mwana. Kana varume vakaiswa muwaya yavo vanogara vogawo pasina vakadzi, hakuzvarwi mwana. Ndipo panoratidza kuti hatina kufanana, takasiyana. Asizve kana tikanzi garai mose muchiroorana sezvakareva Mwari, unozonzwa muimba imwe neimwe mava kuchema kamwana. Kwava namakorokoto, hamupaoni. Imba yose yakamboseka pakutaura kwakaita Vagusha. Maigavi vakaerekana voti, ava baba vabaya bveni nomukanwa. Uya murume womuTV ndokuti tochimbonzwawo mai matongo. Mai matongo: ini ndinoti hurumende yakanatsa zvikuru nekuti yakaona kudzvanyirirwa kwaitwa vakadzi munyika ino ichatongwa namabva kure. Asi isu vanhu hatina kunzwisisa, zvikuru isu vakadzi. Hurumende yakati vanhukadzi navanhurume takafanana. Asi haina kuti murume nomukadzi vari mumba mavo vakafanana. Kwete. Zvino isu vakadzi tava kuti takarasima navarume vomumba kwakunzi takafanana. Tinokanganwa chivanhu chedu chokuti murume ndibaba veimba. Tinofunga kuti hurumende inoreva kuti kana mukadzi wose wose nemurume wose wose, kwete kuti mukadzi wemunhu kana murume womunhu. Vachinge vakafunda zvakafanana, vachiita basa rakafanana, vanofanira kuwana mibayiro yakafanana. Kana mukadzi akaroorwa nemurume akaita dhigirii iye aine grade 7, chokwadi havana kufanana. Nokudaro murume akaroora mukadzi akaita dhigirii iye aine grade 7, havana kufanana. Murume wechimukombe akabva ati, ngatimbonzwawo zvinofunga vachitanda. Vachitanda: ini handisweri kurova imbwa ndakaviga mupinyi. Vakadzi ava musavaoni vakadai. Masikopu dhonoro vanofanira kugara vachirohwa ava. Haikona kujaidza makudo naanokami namhani. Kubva kare vakadzi vaingova varanda vavarume vavo. Izvi zvomoda kuvatundumadza izvi, kuvapa manyawi. Mubhaibheri chaimo tinonzwa kuti mukadzi rumbabvu rwomurume. Zvino rumbabvu rwangu rungazoenzana neni sei? So wangu mukadzi ndakamuroora nemombe 10 dzinotsika. Pedzeka ouya oti pamusha pangu tipwetere tipwetere kakuma. Kana zvakadaro vakadzi ngavabvisewo roora. Vakadzi ngavafambirewo kundopfimba varume. Icho chinombozoti mukadzi osiya musha wababa vake achiuya kwangu chii?
dai takafanana mumwe nemumwe ngaagare pamusha pake. Ini wangu ndakamuti kana ukangoita izvozvo ndinokunwira doro ndigona ukagara pano. Hapana musha una machongwe maviri. Maigavi vakaerekana voti, aizve uyu mukuru ane chakamugara uyu. Kuzonyanya kudaro imhosva yei? Uya murume wechimukombe ndokuti, ayo ose mashoko anopinda munzeve dzedu. Ngatichimbonzwawo kuti mai mhaka vanoti kudii panyaya iyi. Mai mhaka: ini ndinoti varume vari kutidzvanyirira chaizvo, kubva kuvarume vomumba kusvika kuvarume vanotungamirira mabasa. Hurumende inotokoniwawo chaizvo. Munoziva here kuti isu vamwe vakadzi tinosevenza, asi unoona munhu achirambidzwa kuenda kumateneti dzamara aponera ari pabasa. Iye zvino kuna samutauri ati kana murume nomukadzi vachiita mabasa akafanana vanofanirwa kubatwa zvakafanana. Ko, zvino zvavanopana mabasa pamusoro, isu tichinge takapasa zvakafanana zvinorevei? Munoona kuti muna mamanija mangani echikadzi mumafemu umu, mahedhi ticha echikadzi mangani. Vakadzi tinotorwa savanhu vanongoonekwa nemeso asi vasinganzwikwi nenzeve. Nyangwe tikachema kuhurumende hatinzwikwi nemhosva yokuti vakuru vehurumende vazhinji varume, vamwe vasina kumbonyanya kudzidza kuti darika futi. Izvi zvekuti nhai murume wemumba hazvinei izvo. Munhu mhani, hazvienzane nembwa. I am a human being. Mushure menhauro iyi makambouya kafirimu kokushambadza kaitaridza mukomana nemusikana vachitsvodana vachiratidza rudo rukuru. Apa Lynette naJames Ziki vakadzokorana namaziso anenge aiti, ndizvo chaizvo izvo. Kuzoti zvino uya murume adzokazve neboka rake. Iye zvino tava kupa mibvunzo vandinavo vachidavira muchinzwa. Murume wemukombe: ko, imi vakadzi vedzimba navarume venyu, munoti kudina vakadzi vanokutungamirirai vachikudzidzisai kugara navarume venyu zvakanaka, asi ivo vakarambana navarume vavo? Mai mhaka: apo kungonyarara zvedu, asi hazvitifadzi chose. Kune chirikadzi dzakafirwa navarume, idzi dziri nani. Asi vaya vakadzi vakaparadzana navarume vavo nokuda kwekusawirirana, ini ndinoti vakakoniwa kumisa dzimba. Ko, vangatitungamirira chii? Vangatidzidzisa chii ivo vakakonana navarume vavo? Asi isu tine mhuri dzedu tichirera vana vedu tiri pamwe chete. Murume wemukombe: zvinonzi kubva musi wangoudzwa vakadzi kuti takafanana, vakadzi vazhinji vakatanga kuti zenze tuku mupimbira goba, vava kungoshonyongora varume. Kwanzi kuna vamwe vakadzi vasisadi kupfugama kana vachipa varume vavo zvokudya. Munoti nazvo? Mai matongo: ndizvo zvatinoreva kuti vamwe vakadzi takangogamira shoko iri pamusoro. Shoko iri harisiri remudzimba kwete, nderenyika yose. Isu vamwe tinopururudza kana munhurume ataura zvinokodza mwoyo, uye varume tinovanzwa vachiombera kana munhukadzi ataura mashoko anovaka, anoita kuti nyika ifambire mberi. Isu takadzidziswa navakuru vedu kuti mashoko apadare haaende kumba. Takafanana zvedu pamberi paMwari, asi kana toenda mutsika dzedu dzokukudzana, mazera nokuzvibata kunofanirwa kuitwa naambuya nomukwasha wavo zvine kamutsauko. Ukaona ambuya voti takarasima kumira mberi kwavakuwasha vachijedebura kutuka varume, ndiko kunonzi kureruka nokushaya chimiro. Vamwe vobva voti rinenge ziherehahe rekadzi. Murume wemukombe: ko, imi varume zvamunoti vakadzi ngavarohwe, munofungei navarume vanonzi vakarova vakadzi vavo, vamwe vachifa vamwe vachiremara vachitanda?
hakuna vamwe vakadzi vane pamuromo. So wangu akandituka achiti, saka chakapfupika sedengu. Ndakamufobora iwoyo muromo wake usinganzwi iwoyo, rimwe zino rikadona. Asi ndakaripiswa ng'ombe chaiyo navatezvara. Haanawo kuzomboti pfiki kubva gore iroro. Murume wemukombe. Vakadzi vari kuti hakuna mabasa angaitwa navarume atingakoniwawo kuita isu vakadzi. Munotii nazvo? Vagusha. Chokutanga, mukadzi haagoni kuzvarisa mumwe mukadzi. Apa vemhuri vakanga vakatarisa TV vakapwatika nokuseka zvekuti maigavi vakaseka zvekukanganwa kuti vakanga vari muenzi. Vakazonzwa Jasper Ndanga ava kuti iyo ndiyo point chaiyo. Maru ndokumugama oti, haiwa tibvirei apa, ko murume watakazoona akatakura nhumbu ndiani? Ngatimbonyararai tinzwe. Vagusha vari kuenderera mberi. NdiJames Zik uyo. Vagusha. Shoko repiri, ngatimboti mukadzi odhiraivha bhazi kubva kuharanda kusvika kwamazviwa pazuva rimwe chete achidzokazve mangwana. Kana mazuva anenge ava nenhumbu haachakwani pagazvo. Nhumbu yotsamira pagazvo. Heya, kana akapona ndipo poti kana amboburutsa munhu pachiteshi omboyamwisa mwana. Pamwe mwana omboita tsvina, ombomisa bhazi, ombogadzira mwana. Hazvigoni. Iye ini zvamunondiona pano, ndakamboda kuti ndizvibikire nyama mukadzi aenda kumusha. Ndakabika, asi ndakazotora shuga ndiye munyama iya chi. Ndakanga ndakadhakwa. Saka tichiti ngatiregere kunetsana nenyaya iyi. Tiri vanhu vakasiyana, asi ngatiite mushandira pamwe kuti upenyu hureruke. Vakadzi vachiita mabasa avo, varumewo ndizvozvo tichirera vana vedu. Izvi zvenharo mudzimu haizvidi. Murume wemukombe. Pano ndipo paperera nhaurirano yedu. Kana vane shungu mutinyorere kuno tinokupindurai. Kwanhasi rarai zvakanaka. Mhuri yaJasper zvino yakanga yanetawo. Jasper ndokuti Remina achiuya nezvekudya. Vapedza kudya maigavi vakagadzirirwa pokurara mumba mamaru. James Zik akaperekedza vana Shandu kumba kwavo nemotokari. Shandu achingosvika akaverenga tsamba iya, wanei makanzi kunodiwa kuronga zvokuroorana mumwedzi mishoma inotevera. Tsamba yakanga yakasainwa kuti T nuka mhofu yemukono. Ndatenda nekuteerera kwenyu.